Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe taisa zvanza nemitupo yenyu yakasiyana siyana. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Pane nhau yatiri kufambira munzvimbo ino yeMount Darwin. Toda kutarisa muganhu waMambo Matope naMambo Madziva. Uyezve pane kuchenurwa, pane mhondoro yakauya ichiti iri kuchenura nzvimbo. Naizvozvo toda kuti tinzwe kubva kuna Mambo Madziva, tozonzwa kuna Mambo Matope, tinzwe kuti zviri kubatana papi. Ichokwadi here kuti nzvimbo ino semataurwo azvanga zvichiitwa yanga yakasviba, nekuti ndakatonzwa kuti pane kugadzirwa kwaitika. Uyezve tichanzwa kaMambo vachitaura, tinzwe kuti kugadzirwa kwacho kwa papi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kazuva ichihera? Yes, shumba unjani. Aiwa, inini ndinosimba chose. Muli Zimbabwe ngiyathabu ukuhlangana lani futhi ibizo lami nguChera. Namhlanje labona ukuthi namhlanje simelo umuntu omdala yena eyinduna kuthiwa induna yangikhona ise lomncwele lobani le nduna kuthiwa nguMatope. So muli Zimbabwe lapha esikulani le sifuna ukuzwa ukuba kwazi ukuthi ubudlelwane babo kunjani. Bakwazi njalo ukuthi njengoba ama-days la adlulileyo kade kule ndaba leyo ukuthi kulomuntu obuyileyo ezama ukuthi ezobona ukuthi indawo leyi yeDarwin injani ihlanzekile umuntu wesintu. So sifuna ukuba kwazi ukuthi kwahamba kahle yini kulento ezinye zasalelayo. Nxa kwahamba kahle induna ezasitshela namhlanje ukuthi kwahamba njani. Mambo tinokukwazisai. Makadize nyu. Aiwa, isusu tiri vatano. Chokwadi. Tasvikawo nzvimbo yenyu yatati timbokurukurawo tiri. Ini ndiri muera shumba. Mazira ndeita vaera soko muri vazukuru. Aminoti imi mazira amunoita wakamira sei? Hatizvirambe. Ichokwadi. Mazvinzwa kamhuri yeZimbabwe. Nasoko stina ubva wabatisisa. Tasvikawo munzvimbo yenyu. Chokwadi. Hatingade kuti titaure takakukombaisa izvozvi nekuti amasimba iwayo. Hatina hongu ndiri shumba, ndinorura chete ndaamusango. Asi takatsika ivhu renyu kudai so, aiwa, tinotya zvikuru. Naizvozvo takukusiyaika muri mega, hatisi kukutizai, asi toda kuti murohwe nemhepo. Tikurukure nhau iri pano. Senguva dzese muri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Chera, kunoku hakusi kwenyu. Munokuzvaka kwenyu? Kuuyera. Kazuva iyi mhuri yeZimbabwe, ini ndini Mambo Madziva. Tinowanikwa muShamva, between Shamva and Mount Darwin district, kuri kuMashona Central. Mutupo iri soko Chuma. Right. Muzuva ranhasi ndoda timbotaura zvikanyanya kana kuti zvakatidzike pamusoro pemawiriro akaita chidawo chedu chekunzi soko Chuma. Kwese takabva tirana murehwa, ndobva tazoita vaongi vembiri. Sekuzi tateguru redu rakaonga goridhe, ndopabva zita kuti Chuma. Ende vaionga vari murwizi Mukaradzi naGwetera. Saka nzizi idzodzo dzakatikoshera zvikanyanyisa isu soko Chuma, nokuti ndopabva chidawo chedu
ndopabva umhare hwedu hwekuti tizonzi soko chuma, kureva soko mari, soko goridhe. Goridhe rinenge richibva muna pfuura ndomakatanga kugara zitateguru redu samambita. Saka dzizidzi toti vese vanhu vazouya kutangawo kuita basa rekuonga nebasa remining muna mukaradzi, kuteera umhare hwakanga hwaitwa nezitateguru redu, ndo raita hoka yaunganidza vanhu vakawanda kubva kumativi mana enyika vachiuya kuungana muna mukaradzi. Kutaura kwandiri kuita nhasi uno, kune upenyu hukawanda huri kuraramiwa nevanhu muna mukaradzi kubva kumativi mana enyika. Asi sezvo panouyawo vanhu vakasiyana siyana munzvimbo, vamwe vanouya netsika dzavo dzikasiyana-siyanawo dzisingazoenderana netsika dzemunzvimbo ipi yavanenge vauya kushava vari. Izvozvo zvoga zvinobva zvaita kuti chuma chacho chiderere, nokuti wapesana nezviri kudiwa nevaridzi venzvimbo. Muchaona kuti ipapapa papamboita nguva yekuti vanhu ropa raideuka vachirovana kurwidzana chuma. Vamwe vaifira mumugodhi. Tine chisi chatinokuyeresa vanga vasachiteedze vanhu. Izvozvo zvakabva zvapawo kuti paite mhondoro yakauya kuti ide nochenyura nzvimbo yedu yemukaradzi nenzvimbo yemadziva namatope yese pamwe chete. Mhondoro yedu yapedzisa kutaura kwamadziva ndikasoko, asi ine mufiro wayakaita usina tsarukano usati watsanangudzo zvakafamba sei nanhasi. Saka tiri kuti hatina mhondoro iri kutaura, asi muchinyakare chedu, muchivanhu chedu, tinozviziva kuti kana mumwe akapfumbwa anogona kukumbira imwe mhondoro iri padivi kuti enda unondigadzirirawo dunhu. Kana wandigadzisirawo dunhu ndowana masvikiro munzvimbo inenge ikanaka. Saka ndo zvakaitika pana mhondoro yakabva kwamutoko ichiuya munzvimbo yedu yemuna mukaradzi. Vachisvika vasati vatanga basa, isu sevatevedzi vechivanhu tine zvatinotanga tabvunzawo kwavari. Tine zvatinoda tabvunza totaisa kuti zviri kuendedzana here netsika dzedu isisu madziva. Saka vakatitsanangurira kuti ndauya, asi kuuya kwandaita ndandakatungamirirwa ndanzwa kurozha kwebveni. Mhondoro yekuno kasoko ndo yandikumbira kuti nzvimbo yangu iyi haichagarika, chivanhu chemo hachichatevedzwa, ropa radeuka kakawandisa. Saka zvoda kuti zvichenyurwe izvozvo, vana vawane kushanda zvakanaka, vashave zvakanaka, moitawo magarikwa. Tazvizeya takabva tati nevakuru veduwo vatinavo ana soro jena takataurira kuti kana zvauya saizvozvo, riri gudo ratungamirira, regai tichenyurwe nzvimbo vana vagare zvakanaka. Saka mazuva apera aya, chokwadi chimera chakabatwa, basa rikaitwa, nzvimbo ikachenyurwa. Vakadzi vakatobva vapiwa muko kuti aiwa kamunoshaviwa mumakomba, chiregai kupinda ikoko. Kubva chinyakare chedu taiziva kuti vanoonga ndo basa revanhukadzi, asi vane kwavanoongera vari. Saka vakabva vatoudzwa tinodziva ramakuonga muri ndeiri. Ende kubva paitwawo chivanhu ichocho, taona shanduko yakanyanyisa chose munzvimbo yedu yemukaradzi. Chuma chaakuwanikwa imo muno, vakadzi maakuwanikwa mavari kuonga, aiwa maakutowanikwawo mari, zvasumudzira raramo nekurarama kwevanhu munzvimbo yedu yamadziva tiri muna mukaradzi. Maita basa chose. Ameno, tangoti tibva tangoizeyawo pamwe chete, takambonzwa kuti mhuri dzenyu dzaakunzi ngadzibude muna mukaradzi. Zvakamira sei izvozvo? Ichokwadi, idanho rikanga rambotorwa kumashure vakanzi ngavabude, asi donzo ranga riri kuti pange pane smooth flowing yerukova, rukova rufambe rusina madisturbances. Saka zvakakurukurwa nenasakremu nevamwe vese vakaonesanwa kunzi zviri kudiwa ndezvekuti the natural beauty yerukova ngaifambe zvakanaka.
iyo nzvimbo tiri kumaina muri kuda kurarama, but tikamaina tisina chinangwa kana donzvo tinopedzisa tisina kana chatiinacho, because kune kwakuwanda tsaona hakusisatarisike. Saka tiri kuti zviri kukataugwa ngazviteedzwe. At the same time basa richiita sei richiitwa nemazvo, towana kurarama mune zvakanaka. Saka chiri kungodiwa maproper mining techniques ari kudiwa, kwete kuti vanhu ngavabve zvachose sekumanzwiro andakazviita. Ko iwo muganhu wenyu wakamira sei waMambo Matope naMambo Madziva? Maita zvakanaka chose. Muganhu wedu uri paMukute. Maitira zvanga zvikaitwa nemhondoro kana kuti pasi chigare papakangonzi nyika inomera mukute kwese ndekwaMadziva, kusina mukute kwaMatope. Saka boundary rinotongoteedzawo mhike dzadzikaitwa saizvozvo. Ndo muganhu watiinawo. Saka uripo nenzvimbo dzakadaro? Utoriko mubanhu umo. Oho, saka titori muboundary izvozvo? Izvezvi tiri muboundary. Oh. Uyezve imwe nhau yandada kunzwisisa, imi munonzi Mambo Madziva, zvine chekuita nemvura ka? Chokwadi. Zvine chekuita nemadziva futi? Chokwadi. Uko kuna Mambo Matope, zvine chekuita nemadziva, zvine chekuita nemvura? Chokwadi. Ungatitsanangurire chii chiri pamazita enyu apa? Maive neukama here Mambo Matope naMambo Madziva? Panga paine ukama here kana kuti zvaingowiriranawo? Pane hoche-koche iripo pakugara Matope muzukuru kuna Madziva. Iye achiyera humba nguruve, Madziva ari murewa. Saka kahoche-koche karipo, ende pane pakaroweranwa ipapapa kuti simbaradza ukama wacho. Muri Zimbabwe Shangami ndine Mambo Matope tiri kutaura zvarosvika panava vakauya pati tiri kuda kugadzira musha wedu. Zvino musha wangu uyu wagadzirwa ndisina zvandiri kupikisa, handina chanopikisa. Ndiri munhu ndakabva kudande ndokumusha kwedu. Ndiriwo muno. Kuno vamwe vangu vakapfuura kare kare, madzibaba yangu. Nisu tiri kuitawo mambo muno, tikabva kupasi tichiuya muno tichitambirwa nevarungu vachinyorawo mambo hwedu. Tikagara zvakanaka kusvikira nhasi. Muganhu wenyu naMambo Madziva wakamira sei? Muganhu wangu naMadziva unobva munozakakova kanonzi Tiringindi, kanobata kukakoma kanonzi Darwen, kachienda kuna Zisokwe. Madziva umo ndopakanyorwa nhamba dzangu ini dzokuti Darwen ipapo. Saka ava vauya ava chinangwa chavo ndechei? Vada kugadzisa chii? Ani? Ava vari kubatsira vana? Vari kubatsira panapa? Vari kugadzira izvozvo. Hanzi vari kugadzirei? Zvokugadzira. Chii chavari kubatsira? Vari kukubatsirai chii? Mashoko iyo yakandiri kutaura ndevari kundibatsira. Ndokubvawo imimi kudharo ichiya pano. Makanzi kudii? Ndakubatsirai baba. Munokwanisa kutaurai? Ini ndinoitwa vaMuchangani, ndini munyori waMambo Matope. Masvikiro ari pano vakasvika musi wa20 vachibva nekumukaradzi. Vasvika takakurukura navo tichivabvunzisisa chinangwa chenyu ndochei. Vari kuti iyo taka kuzochenura nyika ino yashata, vanhu vari kungofa kumigodhi uko vanochera chuma uko.
ropa riri kungodeuka zvisina nzira. Saka tauya Mambo kuti tichenese nzvimbo iyo ino, nzvimbo yenyu. Ndo chinangwa chavakauya inacho. Zvino chokwadi zvaita saizvozvo takavagashira tikati aiwa itai zvenyu basa renyu tione pamunosvika. Vakatanga kuita basa ravo muna Dhisemba munomu. Asi dambudziko ranga riripo ranga tichichema naro isisu. Izuva tanga taparara, zvirimwa zvedu zvese zvanga zvapera, vachitsanangura kuti panodiwa doro, kubikwa doro remvura inonzi bira. Saka zvaita saizvozvo vakagara pasi, muno madzimbuya vanobika doro iroro. Ndokubva vavadanidza ndokutanga kuita izvozvo. Rabikwa doro, vakatanga kuita mutambo wavo. Ikoko kuna mukaradzi kwanga kuri kuchinetsa, kwakaparara vanhu vakati wandei. Saka ndo kwakatanga mutambo iwoyo. Vakapedza 1 week variko vachibatsira, vachibvisa zvakaipa, kutaura kwakaipa, mashoko akashata, ese achibviswa. Zvinove zvatakaona isi kuti ichokwadi zvinhu izvozvo zvadzikira. Saka vabva ikoko vakazouya pano pamusha paMambo, ndo pavari kuzopedzisira mutambo wavo. Tingade kuziva kuti ava vasati vauya, imimiwo makanga mapedzisira zvarini kuitawo doro remvura? Tatane nguva makore tisisabika doro iroro. Chii changa chiri chikonzero? Chikonzero chachiripo ndochokuti kwakuchishaya munhu anotungamira kuti itai izvozvo, itai doro. Ndo riri kukonzeresa kuti imi mushaye mvura nenzara muno munzvimbo. Saka bikai doro tite pamwe chete, imi madzimambo nesu masvikiro, mvura inouya. Saka tingati isusu kubva zvavatanga kukubatsirai, pane shanduko dzati dzavapo here pane zvakasiyana-siyana? Kubva nguva vatanga kutibatsira, aiwa shanduko iripo yakatokurisa. Mvura yakatanga kunaya, yanga isingambonaya ba. Zvirimwa zvedu zvese zvanga zvaparara zvatsva. Saka musi wangotangwa doro iroro romvura iri, aiwa zvirimwa zvakatanga kusimuka. Kusvikira pari zvino tatove neshanduko yakakurisa zvakanyanyisa. Saka zvirimwa zvedu zvese zvakuratidza. Tochizouya munharaunda yenyu yamuri, tingati here kuti dzimwe nyaya dziri kuitikawo dzinotokushamisai kuti izvi zviriko here, izvi dziriko here nyaya dzakadaro? Iya, dziriko. Tine mavhireji edu maviri. Okutanga inonzi Namatope, kwakaonekwa nyoka iyi ndokubva yauraiwa. Onekwa ine dumbu, yakazvimba dumbu, yapwanywa dumbu riya. Ndobva yaoneka ichibudisa chipfeko chomunhu womukadzi. Ndo pakatishamisa pakuti hei, chiiko chakuitika munyika. Ndobva ipapo kune rimwe village zvakare. Alright, musati maenda kune rimwe village, tiri panhau iyoyo, sekufunga kwenyu chii chinogona kunge chakaitika ipapo kuti muzowanikwa pendiyo yamudumbu menyoka? Maonero atinoita sevanhu tagara munzvimbo iyoyo kunguva yakareba, ndoma takaberekerwa, hatinambobvira taona zvinhu zvakadaro. Asi kuti maonero atirikita tiri kuti vana vedu vagari veimomo munzvimbo vari kubata-bata, vari kushereketa, mishonga iri kunyanya. Zvinopedza simba, nekuti tobva tatadza kunzwisisa kuti nyoka dzakudya mabhurugwa, dzakudya zvipfeko here. Ko chii chakuitika? Hazvireve here futi kuti
kuda chipfeko ichocho muridzi wacho pamwe ari kutorwara ari kutoroiwa. Pari zvino hatisati tamudavedza kwaMambo kuno kudare kuti tinzwe kuti chii chakaitika pamba pamunhu iyeyo. Nyaya yetiri kuda kuti titokurukura timubvunzisise kuti zvakafamba sei kuti chiitiko chakadaro chiitike pamusha pake. Uyezve nasabhuku wacho tinoda kuti vauye vese nasabhuku vatitsanangure kuti chii chirudzii. Chiendera henyu mberi mamuri kutaura imwe nhau zvakare. Pano pamwe village zvekare chiitiko ichocho chakaitika zvekare. Nyoka yakaonekwa chitendera mumusha umu. Maonero akaita vanhu vakaona sokunge nyoka iyi yakachera mvura nomukombe ndobva yakumwa mvura. Muri Zimbabwe ndofunga ndiyo nhau yatakupai zuva ranhasi. Mambonzwa zvakare Mambo Madziva vachitaura, manzwa zvakare Mambo Namatope vachitaura. Chera mazvinzwawo sei? Mule Zimbabwe ngiyathemba ukuthi lizizwele ukuthi kwinokwenzakala phakathi kwenduna uMatope lenduna uDziva. So uMadziva, so mule Zimbabwe ngiyathemba lizwile lokuthi lo muntu owabuyayo esithi uzoncedisa lapha eDarwini ulandeni endela le nduna lezi zavuma mule Zimbabwe. Hanzi nzvimbo yacheneswa, mvura yakunaya, vanhu vakutarisira kakuti aiwa maguta ndiwo akuuya. So mule Zimbabwe hayi khanya induna lezi zimbili ziyabona ukuthi sokulotshintsho ngemva kwesikhathi sokuthi umuntu lo oncedisayo esenjani esehambile wayenza lokho athe ukulandi. Ndofunga izvi Kachera chidzidzo kune vechidiki, vana vari kukura kuti zviriko here kuti doro rinobikwa mvura yotanga kunaya, doro rinobikwa zvinhu zvototanga kushanduka, asi pasina izvozvo yanga iri nzara chete. So mule Zimbabwe ndingakhohlwa phela kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.